people that the experience. So kuna information through experience. Or greater information when you acquire, when you look for information, when you search my book or the scriptures. And there is another dimension of information. The revelation kana rwechizaruro. Revelation kana rwechizaruro. Revelation is a gift, number one. Also, revelation, not really gifted in that area, but when God wants to use you in that area. For example, you are a prophet. You can be called by God to be a prophet. But there are times you are not a prophet. But so for you to prophesy. It's not all vanasikana nevanakomana vachaprofita hazvina kunzi vachaprofita asi kuti vachaprofita. So you can be in that office not as a prophet but being used by God to prophesy. Maybe it has already got time. So there is a dimension here, information that it is sepano, the revelation information chizaruro kuzaruriwa. Jesu unobvunza vadzidzi vake kuti vanhu vanonditani? Ndoku vapataurwa mafungiro nemaonero evanhu. Vamwe vanoti muri Moses, vamoti Elijah, vamoti Jeremiah. But Jesu azobvunza kuti ko imi munonditani? Kureva kuti ndiri kukuseparetai kubva mukuona nekufunga kwevanhu nekuziva kwevanhu. Why? Because you follow me. Kufamba neni kwamunoita zviri pachena kuti Mwari unokupaiwo favor yekuva nemamwe maonero akasiyana. So Peter ndokubva ati muri Mesaya, mwanakomana waMwari. Jesu ndokubva ati nyama neropa hazvina kukuzivisa asi Baba vangu vari kumusoro. So kune information inobva kumusoro ichirivhila zviri panyika. So nawe information ndiyo inoshandwa nayo kana munhu achida kuatakwa naDevil. The devil ane information yaanoisa muvanhu kana kuti anopa vanhu manzwiro eshoko raMwari asiri eumwari. But munhu achitonzwa shoko raMwari. Tine vanhu vasisanamate nokuti vakaparidzirwa. Tine vanhu vasiri right society nokuti kune kwavakamboparidzirwawo. Kureva kuti kune manzwiro ekuti you are under attack. Haunzwe sezvazviri but unonzwiswa newakaipa zvisizvo kuti ugova rebellious. Vanhu vanogadzira antivirus vanenge vatanga vaita study yevirus yacho, kana kuti vanhu vanogadzira chinogona kuneutraliza kana kuti poresa munhu arumwa nenyoka vanoshanda nevenom. Iyo nyoka yacho kuti vagadzire zvinoita kuti varegere kufa kana vachinge varumwa nenyoka. So the devil zvaanoita Satani haana Bible. Satani haana bhuku reinformation raangape kuvanhu. Saka chaanoita chii? Anoshanda neshoko racho riripo rosvika kuvanhu nenzira isiriyo. Right. So Satani haana Bible raanopa vanhu. Satani unoda kungorwa neBhaibheri racho riripo kuti ape vanhu mamwe manzwiro asiriwo. Chaita kuti tive maKristu but chaitipa musaoko pakati pedu nemaMuslim. MaMuslim hakuna munhu unogona kustarta ministry yechiMuslim. Why? They use one Bible and havana chinonzi Revelation. Zvavaverenga ndozvavanoita ndozviripo. Chaita kuti maKristu kanzi apa pane imwe Yesu achienda kuna Jesu. Bhaibheri riri one manzwiro. Hazviite kuti munhu atange imwe chechi yechiMuslim kuti ndaane yangu Islamic kuzodi achiverenga the same Quran. It's impossible. Why? Because zvavanoverenga hapadi the spiritual guidance. Panoda intellectual kungwara kuziva. Akangoverenga akazviziva akutova she yemfundiso kuti Muslim anenge she pane imwe mosque vari guided ne-one body. Chaunza difference kubody of Christ manzwiro nokuti kune room yekuti the spirit will be upon you kuti ugone kuinterpreta the scripture. Saka pane danger yekuti unogona kunge une wrong spirit
uchiverenga the right scripture. Satani achida kuedza Jesu unokota scripture unoti kudi shotuka kubva pamusara nokuti zvakanyorwa zvichinzi haatendere tsoka yako kurovera padombo asi unotuma vatuma kuti vakumbogame vakubate. Ari kuzvitora kupi kwawakaipa ndiMatthew 4:4 verse 6. Satani ari kuzvitora kupi Psalms 91 verse 11 roinoti haatendere tsoka yako kurovera padombo asi kuti unotuma vatuma. So the devil akada kuataka Jesu anokota scripture. Ada kukuradza the other side yekuti there is danger by scripture kusiri led by the right spirit. Nokuti kazhinji munhu anoti aiwa pakada tatovhura so hatiwedzere kana kutapudza shoko raMwari hariwedzerwi kana kutapudzwa asi rinotsanangurwa kuti zvinyatsonzwika nokuti iro pacharo idimikira. It's a spirit way rinotoda munhu ari anointed, appointed by God to reveal the scriptures. Dai taingoverenga zvirimo toita izvozvo hapana need yepreaching. Unongotenga rako wozviverengera wega woita zvawanzo. Vachinoita kuti Mwari adane vanhu nekuzodza vanhu kuti vave vashumiri kuda kuti shoko rake mutauro wakavanzika unotoda unyasha kuti ugone kutsanangurika. So the devil chaanoita harecruit mapastor, anoshanda nemapastor akadanwa kudhara but are under a wrong spirit. I will explain the mystery spirit. James and John, Jesu achida kupinda muSamaria, zvanhu vanhu vakamuresista ndokubva vati Ishe hazviite kuti mushadze moto mupise vanhu ava. Zvakatomboitika during time yaElijah, vanhu vaipikisana naElijah akashadza moto vanhu vakatsva. James and John vakataura kuna Jesu kuti madi kumutsa moto vanhu vatsva. Jesu ndokubva ati you don't know the manner of spirit you have. Mureva kuti muri kufamba nagrace but muri kuda kushumira judgment. Jesu inyasha, vari kufamba nenyasha dzaMwari dzakaburuka kuti vanhu vaponeswe, asi vachifamba neanoponesa vaida kuti vanhu vapondwe vaparare. So uchaona kuti pese pane wrong spirit panogona kuva right way wrong interpretation. Saka zvekuti Bible ravhurwa ilevel diki iyoyo rinogona kuvhurwa neakavharika asina kuvhurwawo naMwari kuti azvinzwisise obva atsanangura sekuvharika kwake. James and John vakatopiwa zita rekuti son of bondages, kuti vanhu sons of thunder, nekuda kwekuti vaida kuti moto uburuke vanhu vache, ivo vachifamba naJesu akauya kuzoponesa kuti vanhu varegere kutsva. Yet they were apostles called by God. Vakasarudzwa naJesu kuti afambe navo pane pavaida judgment, ivo vachifamba naMesaya. Jesu ndokubva ati what manner of spirit do you have? Kuda kuti we can have a wrong spirit. Uri mu right church, une right Bible, but une wrong spirit. Saka zhinji anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. Kuti chokwadi shoko raMwari, but mweya waMwari ndiwe mweya unodudzira zvokwadi yacho. Saka unogona kunge uine shoko but usina mweya wacho. Pakashaipa mweya waMwari unoshumira judgment yemoto, iwe uchifamba naJesu anova Mesaya akauya kuzovabatsira but unoti ngavache kubatsira aripo. Vhangeri rikazembera mumatambudziko nemukutsvaka vanhu kunetseka kwevanhu richisiwa mushumiri waJesu wakauya kuzorembesa izvozvo, panenge pane wrong spirit. Jesu aifamba nevanhu but niwo paakadanidzira kuna Jesu kune vanhu vakaenda kwaari vakati nyarara. Yeti Bhaibheri rinoti kudii akazodzwa kushumidza mapofu but aiterwa nevanhu vanonyararidza mapofu. Iye Jesu akazodzerwa mapofu iwayo, wrong spirit. Kune vakatonyararidza blind Bartimaeus. Yeti Bhaibheri rinoti kudii mweya washe wakandizodza ndidzikinire vakatapwa ndishumidze mapofu but ndikuterwa netaipi ipi inorwa nezvandakazozodzerwa. Mweya mutsvene azodza Jesu kuti ashumidze mapofu anoterwa nevanhu vanoda kuti mapofu anyarare asi asikaone. Pfungwa yaMwari iri yekuti upenyu hwemunhu huvandudzike, munhu abudirire, kunouya ushumiri hwekuti aiwa tisamuzorora kumusha. Basa rakabatwa paKalvari rine chekuita nepano neikoko.
Abona kuti takaponeswa neropa rake, tikaporeswa nemalanga ake. Chinopora isi spirit inyama. So vhangeri yaMwari ndechekuita nenyama. Zvinobatika zviri tangible physical world, vhangeri raMwari harina kunyarara concerning that. Rinoadresa maissues iwayo. But munhu anogona kunge ane wrong spirit, obva ataiwa zvese nezvepasi rino, kuenda kumusha kunozorora. Yet iye paakauya akaunza double package. Paaiparidza achipa information, aiva panhu maprinciples elife yekuti upenyu huvandudzike pano. Ropa rake pamuchinjikwa, ropa vanodenga. But iroro ropa rapanhu denga ane chikamu chekudeliva kuvanhu futi. Sei achida kusvinudza bofu kana vhangeri rekuti vanhu vaende kudenga, ani kungoti don't wari uchaenda yokuona ina basa. Don't wari ari kurwara umushe ungaenda kumusha kunozorora. Vhangeri rake raiadresa my earthly issues. So information now, can we under a wrong spirit put in the right Bible? Choko chirirenga, but kana spirit yakakugara is from the pit of hell. Inokupa mamwe matsananguriro nemamwe manzwiro anoita kuti upokane neagenda yaMwari. I'll give you this example. Amos wamati kanzi kune mbeu yekuraswa separate seed, vanoenda kudenga vandozikanwa kudara. Kana Mwari wakati predestined in that manner, kuti vari kuenda vari kuzikanwa, there was no need for him to call me to preach. Whereas kune you abuser, anoziva vanhu vake vachapinda, saka anondishupire zvangu ndiparidze. Namba yake anayo, vanamazita anawo. Ukaona achitondidana kuti ndiparidze, zvako kuti paakuda kunzwisiswa with the right spirit, kuti saka kana tichifundzwa kuti kune vakasarudzwa kudhara, posei kuchiparidzwa kuti vamwe vatendeuke, iyo nhamba iripo kudhara. Jesu anoenderei pamuchinjikwa kana nhamba irikupinda denga ichizivikanwa, anoiclaima vanga, anoroverwei kana baba achingoziva nhamba ichapinda. Bhaibheri rinoti kuti ani nani anotenda maari, ani nani haasi mazita, haisi figa kuti vanhu vakati, ani nani ichoice iri kupiwa kumunhu, ani nani anenge atenda unoponeswa. So ukava neunderstanding iyo yeshoko rake, even pakauya wrong spirit for you to minister, unoona kuti spirit yaisi nokuti shoko rinoti in spirit and in truth. Kuti every spirit inouya pauri check the truth of the word in it. Ukaona uri munhu inokushumira uri pauri, but unopokana the truth of the word, that's the wrong spirit. Kune vanhu vakanzi musaende kundodzura kumunda naJesu, vaona kumunda kune maweeds, ndozvanzaiwa musaende. Isu kumusha kwatinobva vanhu vanotobhadharwa kuita mari icho kutosakura munda womunhu, but munda waMwari, Mwari anenge afarira vanhu vemari icho. Hadi vanhu vanongonzwa kuti vanodzura so, andotaiwa musaende, regai zvikurirane. Anoita sekunge anosapota maweeds. Kuti mbasya ina maweeds ari kuedza kutaura ndechekuti maweeds ari nani pane kuti imi muende. Kana mumunda mako wadyara zvinhu more nesora, pauya munhu ada kuita mari icho maharo, ndinobatsira ndaona kuti sora ndonomusapura, obva ati regai zvakadaro. Zvazvinoreva ndezvekuti masora ari nani panyoka ukaenda. Nokuti imi mukaenda munonobatanidza zviyo nemashavi, wheat and wheat, kureva kuti muchapedzisira nyangwe basa maita, but muchadestroya wheat yaJehovha. Saka zviri nani maweeds destroy wheat. Just take it away. This is my wife anyway. This is my wife. We have been together in this ministry from 2008. You know, when we take some of this guy, nowadays, agenda some of this, you can just download the Facebook Live. So this is my wife. Take me in for the jungle. So kune akaona maweeds mumunda, wakati shekaona kumunda kwamakadyara wheat kune
ane mawiti titendere ino zura donganzi no regai zvipurirani inanga wenza kuti mawiti ai zvaro kutoita bali mimi mukada kundoita basa rakanaka but mune wrong motive sei shango resista kuenda kwana vana vachikupusha kuenda kumunda vaona mawiti meso avo anonyanyoona zvakaipa darika kuona chakanaka nokuti pakadyarwa wheat adakuzwa vachikomenta anything pakamera mawheat ndoba vakazwa vane vhangeri nokuti tada kugoendawo kumunda vaita mawheat. Tine vanhu vanoti vakaona kuipa kwaita nyika vanonzwa kuda kushumira sin inomupusha kuti ndinozvitaura chete. Sa when you are driven nechakaipa chawaona usina kudrivwa nechakanaka chaakaita chinobvisa chakaipa, you will always preach judgment. Chakanaka chiripo ndinokuti Jesu anofira munhu wese ende munhu wese ane mukana wokubudirira nekana atienda mukugamuchira Jesu anopesana negehena kana when there is way out kujenga heyo. Izvezvo zvapreaching munhu ari kutuka nhasi ari kudhakwa ari kuura nhasi ane machances ekuenda kudenga. Why? Because munhu mupenyu hachinyirwe hadautwe potential imari nokuti achibva pano anogona kupinda mukombi kuri kuparidzwa akatendeuka mukanodhumana ikoko. Imagine pakadira mujerusarema wakanzi kuti ina Jesu tiri kuenda after stealing heaven. Formula iyo inohwadza ufunge. Imagine kuti vanhu vakasara vachiti kudii mujerusarema kuti mutienda uko kuvhara yatonzi tiri kuenda kumusha apinda denga yakaninyudza. Munhu kana ari mupenyu kana akakutsotsa nhasi kuona kusangana kudenga. Why? Because door iro richiri rakavhurika rinoti adina ani anotenda anoponeswa chiri rakavhurika. Ndozvakapa kuti Mwari vati kuna Noa chivaka ark but mameasurements ndokupa inini because ukatsvaga mameasurements ako kune majairi asingapinde padoo iro wakamaka. Saka munhu ari pakupa Noa mameasurements vaiziva kuti nzou inofanirwa kupinda. Ndakati ukaona areka ine 1 type yemhuka waparidza siriro vareka vafanira kupinda zvinotomukirana chaizvo. Dere ngaripinde, mbudzi ngaripinde, hwai ngaripinde. Why? Dzinofanira order ndengopinda zviri tutu zvakuti wakamakana ninga upinde haisiriro kupinda mareka itutu murume nemukadzi kumhuka hono nehadzi yekuzoti bati wo unozofarisa wombada kana tamukati mune mbudzi irimo harisi rako. Why? Because the ark represents the present God. Munhu wepo wamwari mune order. Baba munhu ukamupa Jesu haumupi mumwe mutemo. Jesu ari maari anomupa kudzikama. Problem ndeyekuti hauna kupa munhu Jesu wakamupa mutemo wechechi. Warning haisi empowerment. Mazata ino watiri kubhawako vaitonyora mubhawa munenge mune zvimachati so stick to what one partner pakabata 2 zvangu. Warning hapana paizonisa mwana uswirika watokurova. Warning haisi empowerment. Kungoziviswa chete kuti 2 anouraya unenge une 3. Even masongs haitoibva chinouraya chitaure ndinacho. Even masongs egospel kubva anotoimbwa handidi tora wangu wararame neufeyo chifeyo chichitonakirwa chirimo. Imusic hazvina basa. Svika munhu ana Jesu maari empowerment ndoinoita bring out change. Sakaona kuti vanhu vakakomplaina Jesu vakaenda kumba vaZakeyo but Jesu waitoziva kuti my presence in his house will change him. Jesu ane kuti asangana nekutapa ndine kumba kwake. Jesu watoziva kuti ndikangopinda mumba make uwepo hwangu ukazara mumba make change haishaiki. Why? Jesu achitodya ari patafura Zakeyo akabva angotanga kutomoka yega mutara nemari dzevanhu anobvira utonzi uri mpaka uri kuvhara vanhu kuonekana mumusoro you must change. His presence yakaattracta change mulife yaZakeyo. So dambudziko riripo nderekuti vanhu vari kuudzwa kuchinja havasi kuudzwa kugamuchira anounza change wacho. Most of the times that sometimes I'll blame ourselves isuma preachers. Why? Because patinoparidza kuti vanhu tendeukai hatinonge taziva kuti kunonzi kutendeuka kuita sei. So picture yekutendeuka ndomunga inogona kutibatsira. Indakamira ndakadai ikanzi nditendeuke ndinodai so kuti kutendeuka hakusi kusiya zvawakabata. Kutendeuka
paunofanirwa kusiyiswa. Why? Nekuti kunamata kutenda msimba raMwari rinoita overpower madecisions ako rokupa the lifestyle inofadza Mwari. Aufana kuti achiti ina ndaenda kuchechi mose handidi kunyepera Mwari ndichaenda kuchechi daro haita ndiri kunyengedza Mwari. Ukaona munhu anotaura kudaro ari under attack yemadhimoni. Haisi good thinking, i-attack. Why? Because anoita right akakuona uri right anoita jealous kuti wakaitwa right nani ndiri ndakadeura ropa rinonatsa vanhu. Ukaona chitonaka wega siya kunamata utori umwe Mwari. There is no need yekuti usiye zvakaitwa uye kuzonamata. Because ukaona une ability yekugona kuregera aiwa gamuchira zvavari nokuti havazoramba vachidaro kana vanaye. Jesu anokuda uri zvauri, but church haikuda uri zvauri. Popane difference. Yadapinda munema all night. 3 boys. Karaso. Roro watu mzangu watu yomatso tatsika tada utipinde church tine mamoja. Wakomana wari badozi kwanza mpinde mune msika zatakona mito kupita panza. Yani isipondo kupinda usampinde amusi right ampinde. I judgment kwa amusi right. Kini pakati pakita naro mkati mao mashetero wa prayer. Prayer kaitiwa mkati ndo yakati challenger. Wano mkati waka batari meline rinoti. Babatire kelele zvatokutadzi wai. Isomo tatutadza tukunza atipinde. Wamwanga itotadza kudhara ufana upinda. Sandaona mamonye enda asatapona. Vazhinji biwe nemamonye ekuchecho mwacho hana mata ari pabasa. Vanodzivisa vanhu. Asiwataona kune vanhu vazhinji vaitodzivisa nevana vadiki kuenda pana Jesu. Vakati mweya uchimonye ukakubata zvinodiwa naMwari unozvibloka. Jesu achiona kuti regai vadiki vauye kwandiri vaidzivisa vadiki timu rake raifamba musaidi. Kana wazotoa monye kumaprofita please tsvaka Mwari. Unogona kurwa nebasa raMwari uri pabasa rako. Zviri kudiwa naMwari unogona kuzvidzivisa. Uitogona basa inonzi wachinokuona tiri kubloka so tiri kubloka chinokuona ichi hachina fani uchirwa nebasa raMwari uri pabasa rako. Let's talk about information. So, information yatanga kuya kwatiri now. Kana demo atataka. Atanga ni information yepanze yana basa nayo. The Bible. Chakapa zimba mugate. Manga wautu kwa mashoko gari mugate. Which means they were in the right place. But wakapiwa wrong information. Mu right gate. So being in a church, I see guarantee a right message. Nokuti vari mugarden reiden vakaudzwa zvinoita kuti vapesane naMwari kwete vabuda mugarden vari imomo. So being in the right place yawakanzi naMwari nokuti Mwari ndowakaisa munhu mugarden but mamusina guarantee yekuti Mwari ndoyega anoparidza. Pastor Snake vanombobvuta mic. And the Pastor Snake vakarishumira rine mabenefits anenge anodarika aMwari futi. Mwana ati njwaya pasi haya Pastor Snake vanotora ivhese inotana kuidhiana evhangeri rinosungura. Mwana ni malimiti so. Gamba limit dzaJehovha iblessing. Nokuti limit iwe ndoine guarantee yekuramba kwenyu muri mugarden. Ukasunungurwa naPastor Snake unorasikirwa nemichero yese unotanga kunosakura mega. But kana vachipresenta message yavo unoona kuti apa tasunungurwa. Anonyatsoitaura vhangeri yekuti unozonzwa kuti Mwari waidambidza apa patidza atiramudze. Oda. Right garden, wrong voice. But the right place. So don't Satan kucheche haro vantoya. Why? Any information yanoda kupa vanhu. Ichipa pa same Bible. Psalms 91:11. Atendere tsoka yako kurera padongo. Satan akabva aitora nokubva naye kuna Jesu zvakachisvetuka apa. It is written. Where did the written word rine wrong spirit temptation? Shoko rikashaiwa mweya waMwari chaiwo kuna kuti unogona kunge une shungu neshoko yaMwari nezvaMwari, but kana ukashaiwa relationship naMwari wacho unenge uri under a wrong spirit. Mweya uri mauri hausiriwo.
but unova iro chairo. Sa James and John Ogadishe, Kanano, Chamba with Mupinam Samaria, Taimoto, Elijah, Gabulta Moto, Tigisaimoto. Jesus got what man of spirit do you have? You are having the right Jesus, who is the word, but you are under a wrong spirit. How can you call down fire? Mujifamba grace. How can you, why do you want to judge people in the time of grace? Jesus ndiye nyasha. Zaburuka uti wanu wapone. But the time inote Jesus, you know, the motonga utike. Yet they were apostles following Jesus, but the wrong spirit. Blind but me as I would have said, I would have opened Jesus. One would tell Jesus. One man working Yara. He just want a sort. Pushing them up off. But other than one time, you know, to go for Yara. I would not tell Jesus, but one wrong spirit. Who the Evangelion no wisdom? Nabu is for passion and I'm going to tell you not to pay your own to go into Sakanaka. Boy, I'm going to tell you what Jesus number says. You're going to go to Zorora. Yakudenga in Yakanaka Passion. But you understand the full package of gospel. Half truth is dangerous. Half truth is as good. It's only more dangerous. And I'll give you an example. Unemuna nechikone tine wari muno mtauni womufanira uri kwazano. Chauri papi nikuda mari yangu. Wanda tanditoi mtauni yautore. Usati wabvunza kuti papi. Foni yako ibadera batino benzima. Unouya iri mtauni. Bati kuziva kuti mari yako iri mtauni unochiziva. Ene kuti wanziwa yautore unyazoziva. Bati kuti upinde mtauni manje. Une half information, half truth. Aite. Unoswera kuzengereka opakabhana. Unari kuna foto. Unoronga uri panapa. Iye ari pasera. You are too close. Pane kuda kuti une half truth. Auwani chako. So gospel unoda a complete package of the truth. Tunaenda kudenga kumisha kunozora. Tunaenda kudenga kumisha kunozora. Uzora nonge babatu babasa ka. So basa assignment ya ogapi wapanyika ili bitwe. Kwa shakaine wana Jesu kwa Calvary. Unozara tukune nyaza kuti kana ukazochema sei iko atigadziriswe. Kudenga kuitike ma miracles. That's why kuzoza kushida kuti kuzoza mwana alipanyika pane demand yezvinhu izvozvo. Kudenga usa unaimba washano waka akati mndikutonga kuvakirai. Zoduka savaka pana pa zvavarana. Gadza akafirwa nevarume 7 vaiva netsika yenhaka. Vabva kubvunza Jesu kana takudenga anoita mukadzi wani kana Jesu akurorwe munhu. Kuti ukasarora panapa watonyura. Ende ukasarorwa pano futi same story. Mwana angoti kudenga pasina kurora mirayo kudambuka mabhebhe enyu aiwa amukasarira wakomana. Zvavharana. Why? Inhau dzepano dzinoitwa pano. Ende Mwari wacho uchitoropafadza Jesu first miracle yake wakaita pamuchato wekana akatoatenda nyaya yekurorana kwevanhu kunoti muna Mwari nhau yekurorana yakatonaka. Saka uchitoona nemadhimoni kuti hakuna dhimoni rinoti munhu aende kudenga. Hakuna. Ita research iyoyo. Famba kunoitwa deliverance kwese. Asana muzwa dhimoni rinoti apinde denga. Takamubata haipinde hakuende. Paradiso haindowe. Hakuna madhimoni anodaro. Madhimoni anotaura zvepano. Izara acho arikude, arorwe, achate, avake, adrive. Inda madhimoni achida kufaita zvepano zvisina nebasa rese tichienda kumusha. Anoziva kuti iyo imwe package irimo muna Kristu wako. Yekuti ukasava nekunzwisisa, unogona kuzviignora kuti hazvina basa. Kana Jesu akazodzwa kusvinudza mapofu. Pofu rinofanira kunge richiona pano, kwete kudenga pano. Saka aizodzerwa futi nyaya dzepano. Saka wakaipa unobva akupa information nemamwe manzwiro kuti zvepano zvese antu vafundise mazuva ano. Vatara kuti receive your house, receive your car. Vhangeri chairo ndi Jesu. Ende nauya Jesu muchinjikwa. Ende nauya muchinjikwa kuenda kudenga. That's half truth. That's half truth. Deuteronomy 8:18, you know, I am Jehovah God, who give you power to make wealthy. Wealth.
spiritual wealth to acquire wealth on earth. Kune simba lekutenga madimoni nesimba lekuita tuntu kwako. Iye mwana ndi mwana wa Abrahamu, wa Isaka, wa Jacob. Pane paanoti siliva nendarama ndezvangu. Anotaura futi zvendarama Mwari wakatendeka akarurama. Pane paanomira zvemweya oti silver and gold is mine. Wotazvane basa rese tukaenda kumusha ndarawa achiti ndezvangu. Ene Bible Mwari unotoziva ka. Pane pekuti munhu unopretenda kunga adi chinhu chakanaka ari okay nezviripo. Hakuna munhu asikade chakanaka. But kune vanhu vakaprograma mind yekugamuchira zviri low standard obva azvitsvagira kuzvitsigira kuzvimaneja. I'll give you an example. Munhu unonotenga hembe kubhero ukomplaina kuti yakabvaruka. Iwe uchiziva kuti utenga second hand unokomplainere. Wewe kuti ndokuti yakapfekwa ka. Unoti unotoda zviripo. Abira nzokora usingondinzwa. Chinokupa kukomplaina watenga hembe kubhero kuti haina bhatani. Iwe zoti yakambopfekwa. Kokana mfana wachaita mabhora akadambura bhatani. Chinokupa kukomplaina kasensi kasara mauri. Nongodawo zvine mabhati zvakarongeka watozvidawo. I always give people this example kuti kuna mai vaitenga mabhonzo mbuchi. Vapimirwa mabhonzo avo vakakomplaina kuti hanzi kwasha hana kana kanyama. Vanodiwa kanyama mabhonzo. Nyama inodiwa ufunge wanataka kumabhonzo. Pedza kuwera tisvike kunyama ikoko. So munhu sense nezvakanaka irimo. But anosvika paanongonyepera kunge ari kumaneja kunge kukavira kuti so long life. Achikuru kufema kune mafemero mamwe asingaiti. Saka uchinzwa kune izwi rokuti kufemereka. Kufema but kwakufemereka manje. Vanhu uda kuchallenge information yakapinda mauri ukanyosoipa room yekusetla yekuti so long life zvese hazvina basa kuenda kumusha. Kana Jesu wakaenda pamuchinjikwa nenhau yeupenyu hwangu earthly and spiritually zvinofanira kugadzirika. Kune information yakapinda muvanhu ivo vakaipa room yekusetla vakaitenda vakaigamuchira kuti it's okay for zvese hazvina nebasa rese. But vanhu vanokomplaina pakaitika zvisina basa muupenyu hwavo. Why kuti malari that spirit that sense irimo yekuti I need something good, something better. Kune mukadzi akabata mukombero wanzi yaJesu ndokubva aporeswa. Jesu akatotaura kuti pane andibata. Yet the Bible rinoti she touched the hem of his garment, not the person but clothing. Kwete the person flesh but hembe. Munhu ndobva awana healing. Yet chinoporesa haisi hembe ndiJesu. But mukadzi akabata hembe akapora. Kureva kuti muna Jesu mune extension yeuJesu even muzvinhu zvake. I will explain again. Chinoporesa haisi hembe. But Jesu akapfeka hembe kuzodza kuri paari kunobata pazvinhu zviri paari. Kopa vanhu maresults ake but vasina kubata iye. What? Saka Jesu ihembe rekana kuti munhu. Answer ichokwadi ndeyekuti munhu. But the same munhu akabata hembe yaJesu anoreceiva zviri muna Jesu. Zvoreva kuti Jesu wacho manje ndiye akazviisa extension yekuti pamwe pacho you cannot reach inini as a person but still you can obtain healing. Wabata chiri on me. So pane zviri paari iye Jesu akatifira kuti tiende kudenga. Zviri paari zvi upenyu hwaunorarama anoda kuti uvandudzike. Goliath chaakagona for 40 days aipa vanhu information. Hana munhu akauraya kana one kupopota chete. Kupopota kudi kurevisa information. Kupa vanhu a thinking style yagadzirwa nepattern yemessage yako. For 40 days varanda vaSauro sarudzai murume anorwa neni. Varanda vaSauro ndianangamire neni. Varanda vaSauro ndicharudzai murume anorwa neni. Haana kuuraya munhu Goliath. Akauraya mind yevanhu kuti vazipere vachibvunda vachitya. Information ndo number one key yadevil. Anotanga auraya the way you think. Anotanga auraya ngokuti nyaya yekubhiliva ine chekuita neinformation. Bible rinoti without faith you can't please God.
Faith comes by hearing, which means faith is a product of information. Without faith, you can't please God. But even why? Because as long as you lack information, faith is a product of information. And without faith, you can't please God. So the devil battle yake newe anazawa tukutule kile kufuata mali shataka kufaith. Faith is information. So what you even till today. The makore sawa wina church. Cha usina Bible church. Chigaro nacho kuna mekezwa ndole mekezwa. Bible hauna. Hauna basa na information. Unago pastor wachavura wachaparitsa. Legandi kuna zilipa moyo wa mwali concerning information. Acts chapter 8. Ethiopian eunuch achiba ku Jerusalem church achienda ku Ethiopia ali msherioti yake akavura bishokora mwali bugura Isaiah achiverenga asinganzwe mwali no babaona kuti munhu ane shungu ye information but asikunzwa ndobva vamutumira Philip kuverenga usinganzwe kunodena mwari but haugoni kuverenga usinganzwe kana usina Bible racho. So number one stage, you must have your own Bible. Uverenga uregera kunzwa mwari vonzwa kuti aunzwe mwari waona shungu dzako waunza help uyu kana akatumirwa Philip. In our dispensation is very easy. The Holy Ghost can be sent to you. And akatotumwa akatomuka kudhara ari kutsvaka vanhu vane shungu yezvokwadi yaMwari. So battle iripa information. Down for a munhu mugarden information. Ani zvaaudzwa Adam nyoka painouya inosecha knowledge. Ndizvo here kuti Mwari akati musadya muti uyu. But yaiva fight by information. That's why the answer yekuti munhu adzoke back muna Mwari ari Jesu chi ukaenda bhuku yaJohn inomuti the word ishoko. Why? Nokuti the fall of man akashaiwa shoko. Saka the devil akaita kuti munhu adzike mugarden aona kuti munhu haana shoko. Saka Mwari vakatipa answer vakatipa Jesu anova shoko who is the way. Saka chona hivi kana prophet anyinza anoprofita sei vanobvura Bible anovhurira iye achiona anozati kuona kwese kwakangashande tikashaya shoko. Asana kuona chete kuti prophet ari kusvika what right line up. Mwakadya zvakati nezuro koreva naningi semusapera nekumba. Chinoita kuti prophet wako vavhure Bible vasati vaprofita vari kukuudza kuti equation yezvinhu zvandiri kukupa ukasaibalansisa neword hauna manifestation yete prophetic yandakupa. Vari kuudza kuti kunamata imagic zvasiyana nekumwanga. Even mwanga wani dzinokupa mhiko dzinokuudza kuti mushonga uyu unoshanda ndakupa but iwewe usazodai. Unode kuti kana ndikadava sekuri yezivangu une pawo ngauite. Saka ndopanakadiscover kuti mushonga una power. Chine power ndiwe. Nokuti iwe ukachikora mhiko mushonga unochaya power. Saka ari more powerful hausi mushonga ndiwe. Dai uri powerful iwe ukaita zvakanzosaita ukaita mushonga unofanira kuti aiwa marisa kuti ngaakune bhozi mushonga une power. And the power moon. I will repeat again. Chinoita kuti mwanga ikupe mushonga yokupa mhiko zvikuudza zvokuti usazodai ndakupa mushonga uyu. Ari kukuudza kuti iwe une power darika mushonga uyu. Because iwe kana une power even ukaita zvisirizvo unofanira kushanda. So munhu ari full so powerful. Why? Because wakasikwa ne-likeness ne-image yaJehovah. But the challenge iripo right information. Information yawanda. Pakabele kwa Moses chakaita kuti hanzvadzi yake minye muigare iri kunayo river yozoudza mwanasikana waFaro kuti ndikutsvagirei anoyamwisa mwana. Vaiziva kuti kwakune danger yekuti Moses aigona kunwa mukaka usiri wamai vake. Why? Nokuti madays akaberekwa Moses madzimai mazhinji vakaurayirwa vana vakasara vaine mukaka.
Saka Miriam akasiwa kuti Moses anwa the right milk from the right mother. Like today, mukanga wakafana neshoko na information. Nokuti shoko ndoreza kuti munhu akure. Mashoko akawandisa, information yawandisa. But kuva the right information, you need the grace of God. Why? Because some they can start on a good note, preaching the truth, but the man is not the way they become polluted in the situation and they'll preach something wrong. You want to put the truth in you. Right now, and I'll give you an example from the scriptures. John the Baptist, he was correct. He was now wrong, but he's a man of God. John, akaratidza vanhu kuti iro gwayana rinobvisa zvinhu zvenyika inongedzera Jesu. Ndiye akazotava kuJeri, akatuma vanhu kuti mubvunzei kuti ndiwe here kana kuti timirire mumwe. So a man can start on a good note and end on a bad note. Saka paunofana kuzembera pashoko raMwari. Munhu anogona kutanga zvakanaka opedza zvisina kunaka. Saka chinzi vanotaura noti kumagumo kune nyaya. Ichokwadi nekuti munhu unogona kutanga zvakanaka opedza zvisina kunaka. Tine vanhu vatinogona kupururidzira nhasi vanozoti garei nekuti takaita mistake. Tine vanhu vatinogona kupemberera nhasi mazuva angu tifambei tetaudza kuti tatapindwa neiko bhaibheri. Hasi munhu zvinodaro. A man can start on a good note and end on a bad note. Same na preacher. So paunofanirwa kuzembera hapasi pana preacher, the one who is being preached, Christ. Why? Nokuti iye ndiye asingashanduke, munhu anoshanduka. Unoziva the reasoning nemindset yemunhu ari munhamo inozochinja nekushifta kana amugare. Munhu zvinoitika izvozvo pamunhu. Anotanga ari munhu wamunososiyana naye ari kunyora achifara newe. Kana mari yaita unongoona kuti kana phone number yako anopedzisira kuudza kuti handisisina. Nemazuva kune reasoning ngori izi ndakachinja phone saka yakasara. Gamba akatokusiya ana phone yakachinja. Tine vanhu vari right nhasi nokuti zvinhu hazvisati zvaita right kwavari. Murume akauya naye kuna Jesu ari bofu paakandamatirwa Mark 9 akasvinura. Jesu ndokubva aziva kuti pane imwe problem. That's why Jesu asina kuti zvawasvinura it's okay. Akaita maquestions kumunhu asvinura. Haana kupembera kuti aKristu wakuona. Akati waakuonei zvikanzi vanhu kunge miti. Akati munhu iye ari dangerous musociety. Nokuti akanzi ndotsvaga huni anotanga ari kutaura naye mumwe muti. Iri breakthrough yaasangana nayo, but mubreakthrough maakutaridza kuti ane challenge. Saka chinotiwa dzimwe nguva uri munhu anodada but kungoti hausati wane mari. But pashoma iyoyo une zvaunotomboita ari masigns so. Ikona kuti apa hausambozona achitaura kuti uyu mwari anoona zvishuwa. Akaita mari uyu kurati mushoma imomo akutoshungurudza. Ashoma iripo ipapapa panachaka kuti ushungurudza. Saka rambidzira kuti asi mwari anoona. Akaita mari uyu kurati pashoma iyoyo une masigns awatiratidza kuti kumberi kwavo kusina chakanaka. So men can start on a good note and end on a bad note. John the Baptist is an example. Anoti iro gwayana rinobvisa zvinhu zvenyika. Asunga jeri rarwadza anoti handashuwa naye. Endai munomubvunza kuti ndiwe here kana kuti timirire umwe. So a pastor can be like John, standing on a good note, ozembera pari. Saka uchiona kuti pese paanozoita error, pauri inenge isiri error, munojustify, munotsvaka neway. Let me just finish. So Satan ana Bible.
atikwataga kwaanoita vanhu anoshanda neirori. Kune vanhu vanopa wrong spirit but vari right office. Example yakaitwa kuEgypt, mamidwife ananyamukuta ndo vakanzi naFaro, vakaberekwa mwana mukomana urayai. Faro haana kutsvaga mondi, haana kutsvaga vanhu vakaoma mwoyo, akatsvaga vanhu vari trained to help but assigned to kill. The same with the devil. Satani haatsvagi umwe munhu kunzewo, anongotavira vakangobatwa nespirit make with the love of money, atozvati ndaakutoshifuta message, chero chaachaparidza chine pasecret part. So tinofane kumwe kunamata kunooma, chekuti kuno munhu akutotadza kunamata kwacho nokuti zviri kudhura. Iko kunonzi zvakagadzirwa paCalvary, kunoko kuri kubhadharwa zvekuti Calvary yacho inogona kudemba. Imagine a man like Moses andibvisa shangu nzvimbo yauri tsvene kurati holy ground, but adamisa fence negate kuti holy ground. Veresai kumpinda confirmation yaMwari chayo kuti nzvimbo yatsika itsvene, but haana kushanda nayo senziramurende zvatinoita isusu. We are living dangerous times. Satani haatsvagi munhu kunzewo, anouya kupulpiti kwacho oti tsano uri kuregerera mari vanhu venyaya, toraivhumise fenza. Bible noti Jesu by compassion, tsitsi nekurwadziwa zvaimumuvha kuitira vanhu. What in our times? Joseph vakoma pavakapinda muline vachitenga chibage kuEgypt, paakaziva kuti vakoma vangu, akabva anyora mumaindi make kuti not for sale. Aitora mari yavabhadhara vaisa musaga, osunga masaga, otoera chibage nemari. Why? Because of the blood. Ropa rake niravo. Hazviite kuti kana munhu ropa riri in charge rinopindirana nerake abhadhariswe zvakaitwa neropa rinenge rake. So nawe ministry yeropa raJesu paCalvary ikasaparidzwa zvakanaka kuvanhu, vanhu vanochajwa sevatoro. Okay. Jose wakatoziva kuti ndihamba kusaziva ndokuita tabuditse mari, kusaziva kwete kuda chibage, kusaziva. Kune zvokuti Bible noti muchaziva zvokwadi chakusunungurai. I'll give you an example. Mukadzi kushiri tikutadza kupinda mumurati tidye mapfundo. Muridzi wemunda ane zvaakaita paunderstanding. Shiri haifunge semunhu. Muridzi wemunda akagadzira chimunhu chewaya chine heti naovhorosi chakadai. Hachigone kuti budai, hachigone kuti shaa, asi zvinoshanda. Sei zvichishanda muridzi wemunda ari kumba, shiri haifunge semunhu, ibattle of the mind. Zvokuti pakazouyawo munhu anotaura neshiri kuti chiri kutadzai kudya mudano chibata ili ndipei matwenzi, zvinotobvisa chima chabviswa ichi toshedzera kuti uyu akadaro atibatsira. Kamba afanira kukubatsirai munhu aifanira kungoti gururu hatifambe pindai mudye. Saka chinoita kuti vanhu vanofanira kunoitwa kazhinji ilack of knowledge. Unobhadhariswa zvisingabhadharwe nokuti hauzive. Pane kusununguka kunouya mauri, kwete kwawaitwa rwoko pamusoro. You shall know the truth. The truth is assigned to liberate people. So when people lack the truth, they can easily be manipulated by any man of God. Pane kusunungurwa kusinganzi right now we are delivered. The truth, which is the word, reassigned by God to liberate people. Sasa problem yao manje Bible lake havana, chokolate hawaerengi, ungopinda chechi. Men of God achaita zakati, men of God achaita zakati, mchaitwa. What was good deliverance, reassigned na Mwari, kuti ukangoziva, you shall know. Which means you must acquire knowledge. Knowledge yokusungura kana pakuitika zvinhu zvisiri mushoko raMwari
Obalingo wako mira osemuna Ruzivo manje. Otaiwa muno wache. It was paid in full. Saka payment yangu imbomirayo. Bali kwa safari shahidi saka padra radio shi. Ibataiti. Sanemo ngwati timotayo. Bali tota walu satidai. Gambati suwacho titori type iroto chotsekawa. Pana zawanga iti. Kana John the Baptist, I married that it. And this reading, when watching Pukati, he were when I want this reading. Kana no yashire kwao, and you go to Sugata Bible to Zake. So one item this reading. As I'm not going to look at what I never did. One of it very good and this reading. So one animal with the Messiah. I got this reading. Ilindiri zino chema mwenje kugazira nzira yashe ishari kuya andisirini vandu vopinda Johani kushika Johani wakafana imwe zero yaigona kuvagatsira Mwari wakaita chinhu kasachibata vano demonstrate kuti uite zvikuona and I'll show you the picture. Johani pachake firo yake akada kuwa musoro. He was a prophet but akafa firo yekudamburwa musoro. And this city, and who is Jesus? He is the head of the church. So when Baritera John, why you talk about pictures? Why you tell us the head? Is what Monaka Kuara Roko, Kanaka Vispa, Alice Can artificial head, artificial leg, artificial ear. She's going to artificial ear. Even I didn't get the say, I'm certifying the artificial head. That on artificial hand, artificial leg, but the head of certain artificial head. Ukagodamuka pasina, ukagodamuka roko umechofu. Kwa the head, I know replacement because the head is Jesus. He's the head of the church. Sasa Johani parukuta ndisini. Akashuka mukufa wale wakipinda kwa Johani. Wakati mukumbia mukumbi wa Johani. Kutiwando liga. Baba the disciples of John came asking for the blood of John to bury. Hapana kutsotwa patileka aranzwe. Sana ngoyo kutungonzwawo. Sasa wanyepera kuti vhara au unenge wakavharika. Vari kukupedzisa. Faro aiva nen'anga nokuti anga asati aziva simba raMwari rokudarika ren'anga. So pakauya simba raMwari through Moses and Aaron vakakanda chimwe ikava nyoka akabhosa kuti nen'anga dzakakuregai dziwe n'anga dzikakandawo chimbo dzikava nyoka but chimbo dzen'anga dzikamedzwa. Godhera akaratidzwa kuti aiwa zvinoita nezvakafanana but hazvina kune simba riri pamusoro perimwe rinova simba raMwari. But in Pharaoh, haana kuti saka right ndaakusaidzwa Moses naAaron nokune Pauro akanaka akaramba aine n'anga dzakachirota. Mweya usada kudzidza zvakanaka. Ndakati mweya wakafanana nemweya unenge une supporta webhora. Munhu akada timu yebhora ane mweya unozopinda mari anotanga achidari maresults ichiwina achifara ichiwina achifara kana yakurohwa anokuudza kuti ndoyo yangu iwe irikurelegeta kuti toenda pese nayo munoenda kupi? Munhu wese timu yaanosapota paakatanga akamotivetwa nemaresults nematambiro izvezvi kwaakungoshinga. Kana akasaenda mutop 4 but Premier League tichirimo anokutsvaga kungozembera uso kuyefa isikuenda but hamuligimo matude panede munoenzishaisa mufaro iri kuushaiswa zvokuti hei yato opposite yaingoshaisa mufaro yakushaiswa mufaro but ine vanhu variko watomweya wacho. Mungokupa example kuti kana mweya ukurasika ukapinda mumunhu unobatira chikoni chichiona kuti ndeichi zvafana izvezvi so ukaudza supporter wedhumbare
kuti FC Platinum chibaba anozati iri pamusoro peli yauri panoti aiwa bari noti akakuru ani kuenda pamusoro apa ndosaini yacho unenge wamwe yawo kuda zvinhu zvake Mwari dai vatibatsira wakaiparegere kurwara nekutipa wrong information ndati Satani ana Bhaibheri anotwista irori saka pese pano pari usati wati amen iti Mwari tibatsirei pakareva zvokwadi wenyu nditende pakareva zvisizvo mundipowo kuzvinzwa kuti hazvisi vanhu vakuwadzwa nekuti why it was done for a munhu mugarden reiden vakaparidzirwa muright garden wrong message pastor snake wabvita paiti Mwari ngo aikuruka mugarden vachitaura nevanhu but rimwe day Mwari vasati vauya kuzorowa service vakasvika service iri pakati vanhu vatopiwa nechikafu nechikafu vatoenda kulunch pastor snake vanoparidza zvekuti munosara madya vakaparidzwa nokuti munhu anga aguta vanhu vakazoonekwa vakunze kwegarden dundu rakadai kune rimwe gutsa rinokubvisa panzvimbo vati vanhu vekutsvaga zvokwadi yaMwari Mwari atibatsire. So my time is done. The guy did not I'll be back here maybe after 2 weeks. The conference from today to next week. So I'll be going out to the country. I'm actually local. Today I'm going to single my but I'm not going to be tomorrow in the conference going to see junction to be so. I want to play a big conference, but I'm going to spend the episode. What's the paper to remember? Basi Junction. I'll be there to be tomorrow. Then she will go down to drive out at night together with Victoria Falls, Wange. She will go to Ohio, South Africa, the Mama Conference. I'll be out for a long time. And I'm going to go and announce and ask them to walk there. Now I'm with Timothy. So again, Father, we thank you for such a time to hear your word. Thank you for speaking to us. We give you glory, we give you praise and honor. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Till we meet again. Bye bye. God bless you.